Ndinokuchingamidzai pano pachirongwa papaivapo kare audio box patiri kupfuurira mberi nebhuku redu Pfuma Ndeyamaoko rakanyorwa naRedson Gutsa. Chitsauko 9. Nhai kufa kunesuwo domhanyira kuno ndizokunyeurira zvarehwa namambo. Kwauyeizve nhai vasekuru? Uya unozvinzwira pamunhu sefodya. Zvokushevedzerana ndizvo zvinei? Ava ndiVaMabvura vaishevedzera kufa kunesu vachibva kumuzinda waShe Chivhimaushe uko vaingunotapa mashoko. Nechimbi chimbi Kufakunesu akasiya mudzimai wake, Tsitsi, omhanyira uko akanga ashevedzwa. Dogara napapa muzukuru. Vakadaro vachipa Kufakunesu chigaro kuti vagare pedyo nemba yavo yokuvata. Zuva rakanga zvino rorova nhongonya rakati chee nenyika. Vati tende muzvigaro, VaMabvura vakasimudzira dama ravakanga vashevedzera Kufakunesu. Yandakusimudzira haisi hobvu mukara. Mambo ari kukokorodza mhuri yake nhasi, zuva rogara miti. Nyaya yaari kuda kuzivisa mhuri haisati yava munzeve mangu mushoma. Mambo ati ndizivise machinda ake ose vasawane kwavanotwasanudzira makumbo. Izvozvo chikwepa chaipfumbura kautsi chakanzi dzvi muruoko rworudyi. Kufakunesu akatanga ati koso koso ndokuzoti iyo iri munzeve mwenda mberi tichanozvionera taveko sekuru. Zuva rogara miti vafudzi vakati peku peku ndokundoti rove rove zvipfuyo mudanga. Vasati vambosvika mudzimba dzavo ikati yatetsemurwa hwamanda. Vanhu vose vakaita murongomore voenda kudare. Naivowo vafudzi vakabva vabatana navamwe voita mundoendawo. Vanhu vose vakasvikoti neya neya padare vachimirira Ishe Chivhimaushe. Kufa hakupera akaona mukoma wake kufa kunesu. Akagara muchigaro pamwe chete nemamwe machinda pedyo nechigaro chamambo. Mambo akauya akatungamidzwa nembira nehosho zvichitsinhirwa nenhetsuro yemhururu. Vachisvika padare vakatambirwa nemhururu yamadzimai aive akati tekeshe pasi samanhanga. Varume vachirova mhanja izvo zvijaya zvichiita zvokumombe zvemheterwa. Pakava nezhowe zhowe raidzivirira nzeve. Mambo akasvikoti tende pachigaro chake cheushe richingova zhowe zhowe. Agara chinguva akati kwanyanu kusimuka akati pekei pekei ndokusimudza ruoko rworudyi vanhu vose ndokuita sepasina. Akatanga asuka pahuro negosoro ndokuzoiparura achiti Ndinotenda nokuungana kwenyu mose pano nechimbi chimbi yakadai. Kana machenje chaiwo haaite mushandira pamwe wakadai. Ee, yandakushevedzerai inhete asi mukasashandira pamwe inokona. Mukaita wokugarira maoko haibudirire. Ini ishe wenyu handisati ndaguta. Ndichine nzara pamwe nenyota huru kwazvo. Sezvo mose munozviziva kuti nzara inoombekwa semakavi. Ini ndinoda kuguta. Akambomira kutaura. Asati aenderera mberi, akagamwa nerimwe jinda richiti, Budai pachena mhuka huru, musarove imbwa makaviga mupinyi. Vanhu vose vakariti je, iro ndokuti musoro pasi zorova. Kana naiyewo mambo akaritarisa nehasha, asi akadzora mwoyo wake ndokuti, Ee, vamwe mukada zvokurebesa miswe, ndinoidimura iko zvino. Handizi kuita zvejee pano. Chivindi chekusatya mambo makachiwanepi? Izvozvo maziso ake aitamba-tamba senyimo dzaramba kuibva. Vanhu vakaita savafa kuti mwiro. Pakarepo mambo akaenderera mberi achiti, Ndinofunga kuti avo vane njere vaziya zvandiri kureva. Ee, chiripo apa ndechekuti ndinoda kuti tinokwashazve humwe upfumi kuitira avo venhaka vazowana hwakaita fararira. Sezvo mose munozviziva kuti vamwe vanoberekwa neupfumi, vamwe vanoita upfumi hwokutsvaga, vamwewo vachifa vari varombo. Ava ndivo vanoita hwokugarira badza. VaMusora vakati nyamu pavaiva vagere ndokuti, Icho ichokwadi chamuri kureva mhukahuru. Tinoda kuenda mangwana chaiwo. Hatidi zvemano mano anoperera mumahombekombe. Kuna ishe ane upfumi hwakarasa muswe wandinoziva. Ari kumabvazuva kwakaganurana nenyika yedu. Ishe uyu anonzi Chakandida. Akarara nezamu mumuromo zvokuti hatimboswerorodza mapfumo kurodzera guva rakadaro. Tinongoita hwokupwanya misoro nenduni. Vanhu vose vachinzwa izvi vakabva vaita manyawi ndokuwirirana nazvo. Kana naiyewo mambo zvakamupa manyawi. Kugara kwakaita sokunomuvava ndokuti kwanyanu kusimuka pachigaro. Chivhimaushe akanyararidza vanhu ndokuzoti, Saka mangwana vafudzi mose hamuende kumafuro. Munoswera muchigadzirira rwendo rwuzere nerufaro nerufu urwu. Munofanira kurodza mapfumo enyu nekugadzirira nhoo dzenyu. Munofanira kusunga dzisimbe kuitira kuti kana rogara miti toti kwiti munzira kuenda kwaShe Chakandida. Saka ndinoti ndizvozvo chete, mungachiparara henyu. Mambo akati tandabvu tandabvu oenda kumuzinda kwake achiperekedzwa nembira nehosho pamwe nemhururu. Vanhuwo vakaenda mudzimba dzavo vachifunga zuva iri. Kufa kunesu nakufa hakupere. Vaifara pamwe nokutya nokuti iri ndiro raiva zuva ravo guru rokutanga kurwa muhondo. Uyu ndiwo musi mukuru wavaizoratidza unyanzvi hwavo hwose. Zuva rakazosara roti peku kubuda chatova chineka-neka kushanda kwamajuru mumusha umu. Waingonzwira kurira kwemhangura yaipfurwa. Chokwadi rakanga rangova bonderere chairo. Idzo mombe dzaingunozvikumira dziri mudanga dzichichemera iko kudya kwadzo uswa asi hapana akadzinzwa. Kuzoti zvino zuva rogara miti ikati yadandautswa yengondo vakadzi vehuronete vakadya zviparurangoma vakati voikaida idzo mbira dzikati dzokwengwa nenyanzvi dzinomutsa midzimu yapasichigare yose. Wo iye wo iye yowerere wo iye wo iye baya wabaya yave nyama yokugocha yowerere yave nyama yokugocha baya wabaya ri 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 ri. Vachachiona nhasi chakatadzisa imbwa kutaura kunyenama ichigona. Chokwadi nhasi vashura mari. Midzimu yekwavo yadimbura mbereko. Vakashevedzera vaMusora vonekaira vari mberi kwemhirizhonga yavarwi. Musi uyu mbwende dzavanhu dzakabvunda zvokuti dai pasina zhowe-zhowe wainzwa kutibuka kwehana nokurira kwenjororo. Kufa kunesu nakufa hakupere. Vaingoita fungira mumwoyo rwendo rwembwa. Iyo mwoyo iri kumatseketu. Vaingoti nechemumwoyo murume murume mukadzi muchengeti wemba. Kuzoti zvino vapedza mitunhu nemutunhu, hwenze nehwenze, vakabva vati mwiro kunyarara. Waingonzwa mitsindo chete, huchingova hutonho hutonho nhaka yamadzvinyu. Sezvo vakanga vave pedyo nekwaChakandida, Ishe Chivhimaushe akati tandabvu tandabvu twiriri mberi kwavarwi ndokuti, Ee, machinda, basa redu ratisimudza mumusha medu rave kuda kuitika. Saka iko zvino mochisunga dzisimbe. Kune vaya vasati varwa mochiomesa mwoyo. Chauya chauya machinda, savara rakapona negwaku mukwaku. Saka iko zvino vatungamiri mochienda mberi. Tosvikoti pfekete muzvikwenzi tichimirira kunze kuti kuti tsva kashoma. Varwi vakaita saizvozvo ndokusvikoti hwata hwata namakwenzi. Waingoona mapfumo nenhoo kuti neya neya. Vanhu mumusha umu vaiva vakarasa miswe. Pwere dzaitamba chamuhwande muhwande nesarura wako muzvivanze. Idzo ngoma dzehumbekumbe nejeketera dzichitiburwa zvaiodza mwoyo. Iyo mipururu waiti chitondo chizere nyenze. Kuzoti zvino kunze kwati svi, kwachiti nzvinzvinzvi. Mambo akati aidautsa mheterwa yeyambiro. Varwi vakakwakuka kubva mumakwenzi, iyo miseve, nhoo nehwandamakwakwa dzenduni zvakanzi dzvi mumaoko. Vakati ndyaya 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 vachipinda mumusha umu senyuchi dzatokonywa. Waingonzwa mhapa nenhawamaringa dzichingoti wati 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 kurira. Kumhanya kwashe waiti zvimwe munhu aparara nefondowe. Vamwe varwi vaShe Chakandida vakazopatika vamwe votosiya nyemba kare. Hwatova huhwechekweche hwamapfumo, nhoo namapakatwa mumusha. Vakatoti pano vakati pano wanei yangova hwedzekwedze chaiyo. Musi uyu vanhu vakawa samatamba. Waingonzwa izwi raShe Chivhimaushe napamusoro achiti, Hokoyo nepfumo raShe Chivhimaushe! Dekedzai mafuza varwi vangu! Chokwadi nhasi vachationa. Ee, vamwe tsvagai kune zvipfuyo, musasiye kana nhiyo inoshura chaiyo. Pisai dzimba, kamwe kangasare sembeva yapona murutsva. Kwakave neuyowe maiwee noupwititi hwedzimba dzaitsva. Mbwende dzakabowa, nhembe dzikasara dzaipa nedope. Chitarira uone kuna kufa kunesu. Ungati akazvarwa achirwa. Aiita mutemarege wembada chaiwo. Aiti siki munhu nepfumo ogoti runya kwakadaro. Musi uyu pfumo raVaZvinokona rakatakura vatana vasingaverengeki. Chionawo kuna chedu jeche kufa hakupere. Rikati radikitira naro pfumo. Chokwadi kudya mufenje hufana nyina, vakuru vakarevesa. Chokurwa chaiva chedzinza ravo. Aiita seari kutamba chinungu kana kuti dembe, iye achirwa. Mukandiro wepfumo nomuvhikiro wacho waiva muparanganda chaiwo. Sezvineiwo, Hamba yakazosangana noune sanhu akabva aita mahwekwe nemwe shindwi yerume. Apa zvino ndipo pakabuda matsune-tsune. Murume uya akati abaye kufa hakupere ndiye nzve. Pfumo rake ndiye kwangwandara kwakadaro. Iye ndokusara ari maoko-oko. Kufa hakupere ndokuti tsvatu waro paye paakati ranguwo iro. Murume uya akati aita nhende shure ndiye gaga. Nokusaona Kufa hakupera akati apiringishwa makumbo nepfumo romurume uya ndiye pasi nyonde nemuromo. Murume uya akati midzimu yakombora ndiye nhongi pfumo rake. Kufa hakupera akanzi zete naro pamusana akati azhamba. Yowe inga ndafa nhai baba iwe shava. Paya paakati ndopinduka ndiye rimwe iro napamwoyo dhodyo ndiye fatata akadaro. Sezvo kufa kunesu aiva pedyo akanzwa kuchema kwomunun'una wake nokuti wako ndowako. Akauya chiri chizisiriri ndokusvika nerweseri. Akasvikoti zete pamusana perume iri nepfumo nesimba guru. Rume riya ndiye zee bu nechimbi chimbi kufa kunesu akati warakata kwakadaro pfumo nenhoo ndiye rururumbi pamusoro pomunun'una wake achichema. Chachizve nhai kufa hakupere mukaka nhai shava tirwe inga munun'una wangu wafa kani vanhu wee ndosara naniko ini inga ndangova zinya rimwe nhai baba iwe shava yowe kani nhasi ndazotemerwa pakukutu kani chatakatadza chiiko chisingaripwi nhai vazvinokona muri pachuru Inga mhuri yapera kuti rororo vamwe vanotadzirwa vachiripwa wani. Ndiudzei ini muzukuru wenyu ndinofa ndaedza. Kana takaroiwa navakafa taurai. Kana zviri izvo ndiudzei ini jeche renyu ndademba. Musi uyu misodzi yakaita kasipiti ikachakwatisa muviri wose wakufa kuneso. Pavarwi vaChakandipa hapana akawana simba rokumurwisa nokuchema kwaaita. Kubvira ipapa, Kufakuneso akabva amedzera mambo Chivhimaushe ndungurira yaiva izere nduru nokuti ndiye akanga auyisa rufu mumhuri yavo. Nhapwa nezvipfuyo zvakazosara zvokokorodzwa Kufakunesu opfikura kuchema. Musha washe Chakandida wakasara wachiti waradada ivo voenda kumusha kwavo vachitinha nhapwa nezvipfuyo. Vanhu vashe Chivhimaushe vaiva varasikirwa nehama dzavo vakaenda nzira yose vachinduruma, kunyanya vaMabvura, vaMusora naKufakunesu. Vakaenda nzira yose ichingova misodzi chete. Kufakunesu achisvika murusvingo, akatambirwa naTsitsi uyo akazvipurira pasi achinzwa nezverufu rwaKufahakupere. Akamhanya kuti anozvisungirira asi vetsiye nyoro sedzababa vokudenga ndivo vakazobata. Chokwadi musi uyu Kufakunesu akachema somukadzi chaiye. Akaita seachaburitsa misodzi yeropa. Iko zvino akanga ave nherera yomene pamusana porufu pfunda. Haruna parunoti apa pazuva kana kuti pamumvuri runongotora. Vanhu vose vakati kanhama nazvo. Vakati name name maoko avo pamatama. Kana vaye vaiva vasingadi kuchema sezvo afa wanaka vakatiwo mokoto mokoto misodzi. Chokwadi ndizvo zvakanzi panopfuura rufu panosara hova dzemisodzi nokuda kwaakatakurwa kunyikadzimu kusina ani anodzoka. Ndatenda nekuteerera kwenyu.